Bosi ya Good Vibes vatengerwa mota yekutendwa kuti wakabvuma baby kuchata neni ukuwo taananaki uyu anova ex yemuchinda uyu yaramba yongoposta ikati marriage haisi achievement. I'm out here collecting my stamps ndichitravela world ndisina mimba ndisina murume anondicontrola. Izvi zvauya mushure mekunge paburitswa information kuzim socials yekuti musikana akadananiwa naye 6 years achibva asiiwa ndokubva bosi yava pindira 6 months down the line. The cows came home. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Izvi zvinovengwa nemuroi rudoka guys, runonakidza kana uchidanana nemunhu anokupengesa not anopenga ndo mashoko abva kuna Igwe ana Lorraine H Metro vanhu vese vakazara kutenda vakati congratulations Queen Amanaka abiyedu makaita munamato werudziko isu tanzwa nema dangerous prayers kuno buva ini kumasowe kuti pamwe zvingaite idihwi naMwari kudai makorokoto mwachewe ndimai Jeremiah vari kufara zvikuru mushure mekuona chiitiko chakanaka ichi. Some girl here is daydreaming thinking they will find someone like him. Yeika mukakunze kwazara isusu tisina chino. A pain goes straight to Leno Parish family. Mukwasha ari kutodizeva matwins nekuita chiitiko chakadai. Vamwe vari kuti atiperi wachoka is still in shock. Akataura kuti hapana murume anga settle down nayaya but yezoka chero yeyaya wacho watotaura akati maizviita imimi vakuru veuroi asi muchabroka muchitibhadhara mari dzamakabheja muchifunga kuti isusu hatipindi mumba. Motika yakanyorwa personalized number plate yakaimisise musano nemu munongona kuti kasene muakaka kanonyatsofita boss yaya zvekutodaro. There is no reward for suffering in a relationship or married. Marrying a rich bae is so necessary. Congratulations beautiful yaya. So uchichwa to the one way akwa alpha wemasweji kana denga rada zvaroka. I've never been this happy for a stranger. You deserve a happiness baby girl. Iye yaya wangoti hazvina kana formula izvi nguva ndeyaMwari ndibatsireiwo kutenda mukwasha wenyika iko ku timeline kwake anzwa nevanhu vari kumuvinga vachitsvakawo formula yekuti kunyengwa kwacho akaita munyengerweyi. Vamwewo ndo vari kuti congratulations boss on your marriage. My issue is varume magentlemen muri kuva nepi vedwe ini my 42-year-old boyfriend ane system yekuti we go out pakangosvika munhu ane Land Cruiser anotanga kudeedzera kuti cruiser man achiombera maoko, then it draws everyone's attention. Apa vanhu vanenge vakungotarisa inini and I end up feeling embarrassed. Naye kufunga kwenyu munhu akadaro angaita future here. Aiwa ka mukomana anenge achizvifarira zvake cruiser koiko kuti munhu anosvika 42 achingoi boyfriend ngaachisetlawo ka down. Post is hiding yaya wakanamata wakatarisa side ripi chaizvo ndapa dhuze nekuita give up panyaya dzerudo nekungoti wow kunge ambulance kune vamwe bosi vangoti veduwe zvakare ndiri kutaura hazvina formula inguva chete kana Mwari vada zvavo hazvimborambi. Ex wemukwasha wenyika aramba ongoposta mareels akawanda kusvika twanguva tudodzi tikati kondo kurwadziwa kwacho inga pain inotora shape inorwadza chaizvo. So ati iye nditaure here ndizviburitse here zvese pachena. Vanhu vakati aiwa rudunuka mwanasikana ati iye no revenge needed. Hallelujah. The way I look and live is already enough to make you suffer. Hallelujah. So ndo mashoko ake aramba onyora akati not all women dream of weddings and babies. Some dream of money, freedom and travel and a life full of choices. Hatiswere tichiitiswa zvino zvananova. Imagine talking rubbish about me while I'm busy collecting stamps in different countries and swimming in different oceans.
ndo mashoko avo amainini zviri kuratidza kuti zviri kubaya baya. Vawedzera vakati women in their 30s, child free, not married, house life girls, nekuti vari kukompita ka nana bosi yaya vachiri fresh vasati vasvika kuma 30s uko, vati this and seeing him eaten by a shark. Zvinobva zvandipa mufaro, zvinoratidza kuti musikana akutowisha kuti mukomana dai angopfuura zvake. Inini this is how I react kuvanhu vanondigosipa, handina basa nazvo. Vati ivo panouya mashoko ekuti did you hear? No guys, I don't care. Thread racho rinoramba roenderera mberi, isu tikati aiwa bodo nhasi hatidi kukupaka attention. Yes, toona kuti makamboenda mese mubhoti nemuchinda, mapicture ayo aya white and all, but nyaya iripo ndeyekuti wakatosiwa and boss vedu isusuka vakatopinda. So semarisi vari kuti uyo akatengera girlfriend yake bhoti yaakabva nayo kunhamo kwakuisiya mulast minute, munhu waakada naye 6 years vachiri vese munhamo, kwakuroora wakaona 6 months zvakaoma. Varume tirimbwa shuwa, manje kari kupopota kwaindoigadzira kuti isandomira kumba uku. So ndo mashoko ari kubuda mumastreets aya kuti abosi aya vakatongosiya musikana akati kana vanenge vapinda vasikana vachiri vatsva. Cut ningatozorohwa pano netimu rangu rekuma 90 uko. Imikani zvinhu zvacho zvakaoma. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, share and subscribe.